gore ra1990 ndakanga ndaamhandara yabve zera. Ndaive ndina makore 30. Ndaishanda kuGMB yekuharare. Munoziva zviya zvekuti unenge watova musikana abve zera zvekuti chero vanhu pachechi vanenge ngongobvunza kuti komainini mukwasha achauya rini kuzobvisa mari. Puresha yacho yakanga yakawanda. Ndipo pandakabva ndanzi ndakunoshandira kuGokwe kuGMB. Ndipo pandakabva ndaenda kunoshanda kuGokwe. Gokwe inzvimbo inopisa, inzvimbo ine varimi vazhinji. Vazhinji vacho vanorima cotton, vazhinji vacho vanorima chibagwe ende vanokohwa zvisingaiti. Zvekuti muri 1 inogona kuhwa kana mabhero 200 anenge akatsikwa, mabhero ecotton anenge akatsikwa. Makore iwawo cotton yaitengwa nemutengo wakasimukira zvekuti vanhu vazhinji vanofunga kuti Gokwe inzvimbo yakasara. Kune dzimba dzakanaka pamusaka pekurima uku. Mukushanda nekufamba-famba mumamisha umu, pane imwe green show ndo pandakabva ndasangana nemumwe mukomana ainzi, rega ndingomuti Tinashe. Kumba kwavo vaive vari varimi zvisingaiti. Saka takaenda kunoita green show. Taita green show pamba apa ndipo pandakaona mukomana uyu akabva aratidza kuti anga neinterest. Ndakataura naye akanditi aishandawo muGokwe kuchipatara. Ndobva ndamuti ini ndinoshandawo kuGMB. Green show yapera takadzokera hedu kuGokwe. Monday yakatevera ndipo pandakati ndichibuda kubasa ndasvika pagedhi, taifamba hedu netsoka. Ndipo pandakaona Tinashe akandimirira pagedhi. Takabva tangoita love at first sight ndokubva tatanga kudanana. Zvinova zvinhu zvakandifadza nekuti inini mhuri yangu yakanga yoramba yongobvunza kuti mainini makore afamba munoroorwa rini. Aiwa akabvisa zvese zvakanga zvakanyogwa palist ndokubva ndaita muroora wepamba apa. Asi chandisina kuziva ndechekuti amai vamwene vangu vakanga vane munhu wavaida kuti Tinashe aroore. Ndakasangana neresistance isingaiti, zviya zvekusatodiwa zvekuti amai vaindiratidza kuti vaisandida. Asi chandoda kutaura chaindishamisa chekutanga ndechekuti taiti takarara nemurume wangu, unogona kungofura maziso kuona mai vakamira mubedroom. Vakamira kutoshamisika kuti kuva mai vari kuitei mubedroom muno. Asi ini ndaisabvunza. Murume wangu ndiye aizobvunza kuti ko mama muri kutsvakei? Oti pane zvinhu zvangu zvandaisa muwardrobe. Muwardrobe memuroora chaiva chiitiko chiri very normal chekuti anytime unowana mama wakamira mubedroom. Ndakabva ndatanga kushayiwa mapendi angu, ndikatanga kushayiwa mbatya dzangu dzomukati dzakawanda, asi wekubvunza pakanga pasina. Iniwo handina kuva munhu anombofungira anything kuti pane zvingazvo zvichiitika pamusha apa. Asi sekutaura kwandaita, mhuri iyi yaikohwa zviya zvekukohwa zviya. Asi ndakazodiscover zvinhu zvinondihlisa pamberi apa. Ini ndakanga ndiri munhu anobva kumhuri inonamata. Saka every night tisati tarara. Zvandiri kutaura zvinhu zvandaisangana nazvo kana taenda kumusha paholiday sekuti muna December. Uyezve anytime yandaiwana maweekends taienda kumusha nekuti dzakanga dziri 40 kilometers kubva muGokwe center kuenda kumusha kana Tinashe. Musi ndakati ndakarara ndichibva ndavhura maziso angu zviya zvekungofunduka. Ndakabva ndaona mumhango. Hani munoziva dzimba dziya dzinenge dzakapfurirwa neuswa, dzinenge dzine mhango, matanda anosapota. Ndakati ndichivhura maziso angu ndikaona nyoka. Ndakavhunduka, kwakanga kwatoedza. Saka taifanira kukurumidza kumuka kuti tinochera mvura ende mvura yaicherwa kure. Ndakavhunduka ndikatarisa nyoka iyi. Nyoka iyi yakanga iri nyoka hombe. Asi chakandishamisa maziso enyoka iyi akanga akafanana nemunhu wandaiziva. Ndakabva ndaskrima, murume wangu achimuka ndikati ona nyoka iyi yakabva yawira pamusoro pemurume wangu. Weduwe ndisati tambona zvakadaro. Rakanga riri zinyoka zihombe. Ndobva murume wangu arinakurira uko. Tikati chiiko ichochi? Ikabva yabuda ikabva yangodisappear zviya zvekuti ndakati zvakaoma. Unoziva chiro simba rekuti umuke uindire mberi mune basa unorishayiwa. Uyezve chimwe chaindishamisa ndechekuti pamusha apa usiku paizararwa. Munoziva kuti paita kunge pane vanhu vakatasva mabhiza, noizi yachona ndoyatainzwa. Zvinhu zvaindishamisa, vana vatete vangu every day the following day vaimuka voti
voti ngatitarisei makumbo, toronda makumbo. Panenge pane makumbo anenge akadhinda pasi anga achiratidza kuti pane mhuka, asi mhuka iyi ndaisaziva kuti mhuka rudzi dzanga dzichimhanya, ndi paita makumbo emhuka akawanda. Saka zvinhu zvakandinetsa, uyezve pamushaba pairema. Handidi kunyeperai, pamushaba pairema. Taiti waiti uchifamba pamushaba unobva kunge pane vanhu vakakutarisa, so zvekuti unobva kungoda kutanga kumhanya. Ndozvaitika pamushaba. Ifeeling yandaigara ndichifila. Vanhu vazhinji varoora vakanga vari pamushaba, vazhinji vachona paitaura kuti pairema. Vamwene vangu vakanga vane vanakomana 8, saka pambapa pakanga pane varoora 8. Murume wangu ndiye anga ari last born. Sometime muna August ndakadzokera kubasa. I remember ndakabva kumusha makusensei ndikakurumidza kubata makombi aibva kuzasi kwataigara, tikasvika kumugokwe center mangwanani ndichitosvikira kubasa straight. Ndakati ndasvika kubasa paya, ndipo pandakaona musekuru vakanga vari neighbor yedu kumusha kwaamwene vangu. Vakandikwazisa zviya ndikavakwazisawo. Vakati wakadii muroora wangu? Ndikati ndinofara. Vakanditarisa mumaziso vakati mwanangu, ukazvipinza mumamuri inisere, Hurombwa nehuroyi. Ndakaramba ndakavatarisa. Vakati mwanangu, ndine urombo, hapana akanga ambokuudza. Ndoda kuti uzive kuti mhuri yawakapindana nayo imhuri ine hurombwa nehuroyi, asi kunamata kune simba. Vakabva vaenda. Ndina kuwana chansi yekubvunza kuti vari kumboreva kuti kudii. Zvinhu zvakandidya, asi wekubvunza pakanga pasina. Uyezve tinashe murume wangu zvausingaiti kuti ndimubvunze zvinhu zvakadai. Musha umu makanga musina Jesu, vanhu vaisanamata. Ndakatanga kutsanya ndichinamata nditi, Mwari, ndiratidzei chii chiri kuitika pamushaba, ndiratidzei chii chiri kuitika pamushaba. Weekend yakatevera enda kumba kuna vamwene vangu ndiri ndega. Ndakanga ndatobara mwana wedu wekutanga. Ndasvika kumba, remember kuti ndandagara ndiri kutsanya ndichingoti, Mwari, ndiratidzei chii chinoitika mumusha muno. Ndipo pandakati ndakarara. Ndakaamuka kuma12 ndichiyamwisa mwana. Murume wangu akanga asipo on this particular day. Asati ndarara ndaive ndanamata kuti, Mwari, ndiratidzei zvinoitika mumusha muno, uyezve mundiprotect. Ndipo pandakabva ndarara. Ndakati ndakarara kwakuma12 mwana ndichimuyamwisa mukaka, ndipo pandakangoona kujeka. Mumba makaita kujeka, mukaita light randisati ndamboona muupenyu hwangu. Ndikaona madzimai 4 achipinda mumba vakashama. Zvandiri kutaura izvi ndaisarota, ndaive ndakasvinura ndichiyamwisa mwana wangu wekutanga. Ndakaona amai vachipinda vari kumberi nedzimwe shamwari dzavo 3 dzakatevera dziri kumasure kwavo. Vakasvika vakakomberedza mubhedha wangu. Ndakabva ndaita kupera simba, asi maziso angu akaramba akavhurika. Vamwene vangu ndivo vakaridza tsamwa, vakabva vati akamuka, ndokubva vabuda vakaenda. Hana yangu yakarova. Ndikati amai vanoroya, amai vanoroya zvechokwadi. Ende vanhu vaifamba navo vakanga vari vavakidzani vedu. Hana yangu yakarova. Ndikapera simba, ndakaramba ndakatarisa mudenga, ndikashaiwa kuti ndoita sei. Ndikashamisika kuti amai zveshuwa vanoroya. Ndaive ndazvionera nemaziso angu. Handidi kunyeperai madzimai. Kana musati mambonamata, unonamata kusvika waperegwa nemashoko. Ndakati, Mwari, chii chandakapindana nacho ichi? Kuti murume wangu ndimuudze kuti ndaona mai vake vachipinda mumba, zvakanga zvisingaite. Asi kutaura kwandaita kumasure, ndati mamwe mazuva ndaiti ndichimuka, ndowana mai vakangomira mubedroom vakanditarisa, totoshaya kuti kuti zviri kunyatsofamba sei. Zuva rakatevera ndakamuka mangwanani, unongozivawo zvekumusha, yakanga iri Sunday. Ndakamuka mangwanani tikanochera mvura. Ndadzoka ndakabva ndaona vamwene vangu ndikavamhorosa, asi vakaratidza kusafara. Ndaiti ndikataura navo vaisapindura. Uyezve amai vangu musi uyu vamwene vangu vaindiavhoidha zviya zvekuti ndakashamisika kuti chii chiri kuitika.
wekutaura naye pakanga pasina mumusha umu, nekuti waisaziva kuti anoibata basa nawo ndiani. Like I said, kwekutanga mumusha umu makanga muna magurupu. Chimwe chandoda kutaura ndechekuti ndati mumusha umu kwaikowewa zviya zvekukowewa. Ndichazotaura nyaya yedivisi rakanga riri mumusha umu. Regai tidzoke kunyaya yedu. Mvura yaicherwa kure, zviya zvekuti toenda nengoro tonochera mvura. Saka nerimwe zuva takati taenda kunochera mvura ndokubva tavirigwa tiri ikoko. Ngoro yatakanga tinayo ndokubva yaponja, ende takanga tisina pombi yekupomba, ndokubva tapererwa kuti toita zvekudii. Mvura yakanga irimo mungoro, anenge ari madhiramu anenge akazara nemvura mungoro. Mombe dzakamira dzakasenga, ngoro yaita breakdown. Ndopatakazowana rubatsiro kwatova kuma9 manheru, ndokubva ragadzigwa firi, tichibva tarova ngoro takananga kumaraini. Takati tichisvika pane rimwe sango, so ndikangonzwa bvudzi rangu kumerera, ndikashayiwa kuti chii chiri kuitika. Ndipo pandakacheuka kudai ndikaona shamwari yamama, shamwari yaamwene vangu, akanditarisa ndokubva aredza tsamwa, ndobva adarika. Uyu mudzimai uyu ndimbuya, vakanga vari mbuya vepanext door, vaya vandaive ndaona vakashama. Ndakashamisika kuti ko vari kuredza tsamwa yei, ndokubva vaenda. Mazuva anotevera ndakarwara, zviya zvekurwara zvisingaiti. KuGokwe kune nzvimbo inonzi Gandavarwe. Vanotaura vanoti history yeGokwe ndeyekuti yakanga iri reserve system, uyezve kunzvimbo uku kune national park, kwanga kune mhuka dzaingoregwa dzichingofamba dzichienda. Saka pane nzvimbo inonzi Gandavarwe, ndiko kwainzi kana varoyi vanetsa kuChipingwe nekuChimanimani nekwaRusape, varoyi vayo vaizokandwa kuGokwe vachirasiwa kwokuti vadliwe nemhuka. Asi munongoziva varoyi masevhaivha. Kune marudzi akasiyana siyana. Pane imwe nzvimbo ine chitonzi magutu yevanhu vanobva kwaGutu. Vanhu vairoya kwaGutu ikoko ndokubva vauya vakaraswa kuGokwe. These are the originals of Gokwe. Handisi kuti munhu wese anogara kuGokwe muroyi, asi ndirongokuda kupaika background. KuGokwe zvekunzvimbo kwakasangana Mashona, Masezuru, Mandevele, munhu wese ari kuGokwe, everyone is represented kuGokwe. Ende vazhinji vachona ndivo vane background yekuti vakanorasigwa kuGokwe pamusaka peuroyi. Back to my story. Bedroom vamamwene vangu ini semuroora ndakanga ndisingapinde, asi pakanga pane mwana wavatete aigara aripo, saka airara nambuya mubedroom. Umwe musi ndakazonzwa achiskrima akati, gogo paita nyoka. Vanhu vakabuda mumba, ndobva tamhanya tikanotarisa tikaona nyoka. Nyoka iyi yakanga ine musoro wediamond. Unongoziva zvinoitika. Amai vakanga varipo pagomba remarara vachipepeta nzungu, taive tamenya dzedovi. Vanhu vakaita makwikwi nenyoka iyi. Nyoka yakanga iri nyoka iri very old, yakanga ine makwamba. Uyezve sekutaura kwandaita, mwana wavatete ndiye aivaona nyoka akaskrimu ichibuda mubedroom wavamwene vangu. Anyway, vanhu vakagwisana nenyoka kusvika nyoka iyi yafa. Nyoka yakazoti yafa ndokubva yatorwa zvikanzi ngatinoipisai, vakanoisiya pasaidhi pegomba. Pakanga pana amai vachipepeta nzungu dzavo. Nguva yese amai havana kana kumboitwa touched kana kuvhunduka pane zvaitika panyoka iyi. Nyoka iyi vanhu vakazongoisiya pasaidhi, zvikabva zvanzi vakomana vakanga varipo pamusha vainde vanotora moto vazoipisa. Tese takadzokera mumba. Takati tadzokera mumba, mukomana akazouya nemoto, akasvika akaona nyoka pasisina. Zvakava zvinhu zvinotishamisa. Mukomana akabvunza kuti, gogo, mamboona nyoka here? Zvikanzi aiwa, handina kumboiona. Vakaramba vachiendera mberi nebasa ravo. Zvakatishamisa. Ndobva adzoka zvemukicheni akakuti vedwe nyoka iyi hatichaioni. Takatsvaka nyoka tikaishayiwa. Nerimwe zuva zvakare, mai guru vangu vakati vachienda kuimba yeupfu, zvataiita manje tainogaisa upfu. Kana tagaisa upfu waigara mudhiramu mune imwe rumu. Ndipo mai guru pavakati regai ndinotora upfu. Vakapinda murumu iyi, vakabva vaona mai vachidzura pasi pedhiramu reupfu. Vakanga vamuvha dhiramu. Pasi pedhiramu reupfu pakanga pane gomba. Vakanga vachidzura mugomba umu. Izvo ndio wakanga uri mwena yenyoka iyi.
sekutaura kwandaita handisi kupuma vamwene vangu gurwe, asi ndiri kungotaura kuti zvinhu zvakanga zvichizikanwa, zvinhu zvakanga zvichingotaurwa, uyezve inini ndakanga ndazviona kuti amai vakanga vasiri vatsvene. Azondishamisa ndechekuti vatezvara vangu vakanga vasina simba kana sei pamusha apo, munhu aitonga ndiye amai. Ndipo paperera nyaya iyi. Tinokutendai nemwoyo murefu wamaita makateerera nyaya iyi. Kana kuri kuti first time yenyu kuona vhidhiyo ino, mudzimai anozoenderera kunyaya takatanga kuposta achitaura kufa kwakaita murume wake. Tatenda.